ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapokareAudiobooks. Vazhinji venyu, you were concerned kuti tete kuti Zizi, is everything okay? I thank God kuti zvinhu zvese zvava right. Panga pane ma-challenges some months ago, asi totenda Mwari kuti everything is okay. To everyone vanga vachita check on me pano pa platform kunyangwe neku email, I really appreciate you guys. Saka I will work a schedule yekuti at least once a week ndinokwanisa kuuya nechitsauko, and then ndinokutendai ne support yenyu. I think we can make it. Kune avo vaibvunza about PayPal link and you wanted to show your support of the program. PayPal link yava available, so ndatenda. Ngatipfurire pamberi nebhuku redu Ndiri Parumananzombe, chitsauko 10. Kwaiva kwatopera makore anenge 2 kubva kurobwa kwamutusva Nyemudzai, sabhuku navakadzi vake, uye kuzvisungirira kwavahoyi. Voruzhinji vaitove vakanganwa zvavo. Chinokanganwa idemo, muti haukanganwi. Pane dzimwe nguva mutusva aitomboita zvake zvejee kuti aiva arwa hondo chaiyo kupinda vanhu vose pakurohwa kwaiva aitwa. Iyo hondo yainge ichienderera mberi. Iye mutusva akanga ava mupurisa wedare revanhu. Akamera mapapiro nebasa iri. Aiti ane war record. Vanhu vakarobwa ava vaiva vaitwa kafira mberi chaiko. Havana kuzombonyatsoita vakukutu aiwa. Dzaiva dzanguva ndonda. Samutusva aiva enge chikwama chisina mari. Mutusva ainge atove namavende. Mukadzi wake Nyemudzai ndiyo yaiva nyanyo, ainge saga risina chinhu. Chaiva chowedzera kuperezeka kwaNyemudzai raiva bopoto nekurwa kwavanga voita nemurume nguva nenguva. Maoko dzanga dzenge wanza. Kumeso kwainge munhu akatsvira mumba. Kana ari makumbo, mibhadhakani. Chete izvo zvose pana Nyemudzai zvainyanya kuonekera kumunhu aimbenga akamuona kare. Kumunhu aizongova aona vadai, aingoti pane tepi yomukadzi. Asi runako rwavo rwaiva rusina kuvhuma zvakanyanya. Asi mutusva aiva oona Nyemudzai sechitsiga chakatsva. Vaiva vasati vachawirirana. Nyaya yainetsa mumba mavo ndiyoyo yekare. Nyaya yemwana. Mukadzi ainge ava nechokwadi kuti murume wake mutusva aiva asingabereki. Munhu akambobvisa nhumbu, chichingamutadzisa kubatira imwe nhumbu. Asi mapiritsikani, apo tingawirirana. Murume habatsire uyu. Idzi dzaingova pfungwa dzaNyemudzai. Mhosva haitendwi. Ukuwo mutusva ainge ave kutendeseka kuti mukadzi aiva asingazvari. Munhu ndine vana vandakasiya ndinganzi handizvari sei. Mutusva aiva nemafungiro akewo. Mumwe aiti haivhiyiwi, mumwe achiti ngaivhiyiwe. Pakaitwa matatirano, makakatanwa, chidembo chine zamu. Pakaita fungirano inodzima moto wemakwande. Ini ndakanguva ndabvira kuti handei kun'anga tinovhunzira. Iwe haudi, unorambirei? Zvino zvinhu zvingagadzirika sei kana usingadi kuudzwawo? Uri ndamba kuudzwa akazosiya jira mumasese nhai? Nyemudzai
akaruguna. Nyemudzai aitaura izvi achikuchidzira mwoto zvine simba. Zvimwoto zvakabarika zvichimhara pana Mutusva. Iwe, rega kundipisa mhani, taura zvakanaka. N'anga yei, zvinhu zviri pachena izvi. Tinoda chimwe chapupu chei. Murume akabhonga achitungidza zvake fodya yake. Muriwo wainzwika kudhogodhera uri pachoto, unenge waiva muboora. Mumativi ehadyana maionekwa misirinzi yemadonhwe emvura aibva pahwidibiro yehadyana, achidonhera muchoto kuti pfo pfo. Kana ndirini ndisingazvari ndichanobatwa kugata. Iwe unoti chiri pachena, chii ichocho? Ko, kana uriwo usingazvari toziva sei? Nyemudzai akatozopedza kutaura osvuta fodya yake yemhino. Muhondo, madzimai kana varume chaivo vaitanga kusvuta fodya yemhino. Makomburenzi hinzi ndiwo aiti vanhu vasvute kuti kana ivo vodziridza pfuti, vanhu vokanda fodya pasi vachiti icho pamberi nehondo. Hinzi izvi zvaizoita kuti vadzimu vave pedo navakomana muhondo. Uyezve vakomana vazhinji vaisvuta fodya yemhino, saka vaida kuti kana vasangana navakuru vosvutidzana, kana kutovapawo imwe yacho mumakomrade anenge asina. Nyemudzai akati fe kwe kusvuta fodya. Akati hotsi, musodzi ndokuti mwasha. Pamwe uri ngomwa hakozve, achaziva ndiani. Nyemudzai akaenderera mberi, aigofa Mutusva. Iwe unozvara, Mutusva akavhikawo. Dai, tibvire apa gumbo ndigadzire rukuni runotipa chiutsi urwu. Unondiyamurei iwe? Unobetserei? Chiona ini upenyu handisisina. Ndava ndonda. Zvinowodawo here kuti ndife ndisina anoti ng'ee shure kwangu? Mudzimu wangu uchazomuka pamhuka yesango here? Mhembwe kana shuro? Chichemo changu hauchinzwawo here? Mukadzi aiva otaurira achichema kuti pfiku. Misodzi akati aikoromora ndiye mwasha. Dai kumeso kwaNyemudzai kwaiva kwevhu, kwaidaro kwakaita makoronga egukuravhu remisodzi yaiva isina misi nenguva. Ndikati gwada rakurwara, unoti ndichapamuka here? Handiti magwaro akatosainwa naMwari kuti ndakafa kare. Ndangosara mweya ini. Makore ose tichigara tose. Nanhasi tinenge hanzvadzi nehanzvadzi. Kun'anga unotyei? Handiti unozivazve. Fanika ndiri ini iwe handaiwana. Nokuti mukadzi unomuda wei? Ndiudze. Vamwe vakadzi vanonakiswa nokuchema chaiko. Kana misodzi ichibuda pamukadzi, unogona kuona kuti asi mukadzi akanaka nhai. Misodzi inogona kunakisa vamwe vakadzi. Asi vakadzi vazhinji vanoipiswa nekuchema. Unobva watosemburwa pane kuti umunzwire tsitsi. Unobva watoita hasha. Zvitama zvinenge zvaita kunge munhu akafunda chakata matama ose. Anenge aita zvichena, zviya zvinorutsisa zvepamaziso. Kana zvinenge zvimaranga kumativi emuromo. Unobva wangomusaidzira pane kumugumbatira. Unotofunga kwekuenda. Zvokuipiswa pameso ndizvo zvaiva zvaita Nyemudzai. Mutusva akatarisa kumeso kwomukadzi wake kamwe, ndokubva atarisa divi zvachose. Chii chaiva achada? Ini ndava kuda mwana ndisati ndafa. Ndava kuda mwana chete. Ndononga here?
Mukadzi akaona kuti mutusva raiva gomo rainetsa kukwira. Akatarisa kuna mutusva, haana kuona murume. Akaona sepaiva nemunhukadzi. Akaona mutusva semukadzi. Ko, haupinduri sei? Asi wavharwa muromo. Mukadzi anga asvika panhano yekutevedza mhindu dzakawanda, nokuti mwana changa chava chinhu chikuru paari. Murume anga asina hanya nazvo, ndipo painetsaka apa. Ko, wakadi kupikira wakaita fata kana wanga usingade zvevana? Iwe wakanditorerei pamba pangu? Kundogara takangotarisana samachongwe, haumhanyi sei sezvinotarisirwa varume vose vose. Handisati ndambonzwa murume asingadi vana. Nyemudzai akambodongorera muhadyana kuti aone kana maiva nemvura. Nhai mutikwindi, asi wakagarwa zheve. Hauna mwoyo iwe, une doto. Ndiro rakasara paiva nemwoyo. Davidza, vadzimai. Hamusati matanga kutaura. Chitaurai zvenyu ndateerera. Iwe unoziva kuti ndine vana, right? Iwe hauna. Right. Zvino asingazvari ndiani? Ndakati zvekare ngatitsvake murume anopinda muno mumba mangu. Ndakadaro nokuti pamwe ndakura handichisina simba. Iwe wakati chava kuramba. Chindiudza, woda kuti ndidini chaizvo? Mutusva akataura achimwiza maoko. Mwoyo wake waiva wafuratira panyaya yaisimbirwa nomukadzi iyi. Kunditsvagira gono kuti ndirimbwa here? Kunditsvagira bhuru ndiri ng'ombe here ini? Handibati mukambo wakadaro. Kana ndada zvokunze ndinotsvaga ndoga. Ndizvo zvandaona. Handisati ndamboona murume akaita sewe ini. Right, iwe wati wakura. Iwe wati hauchisina simba. Saka kubva nhasi wafuga rake afuga rake. Hazvindibhadhare. Mumusoro mamutusva makarira mabhera. Kuti ngende, ngwendere. Kwakapera mazuva, vhiki, kusvika mwedzi pasina abudisira mumwe zino. Paiva pasisina mangwanani kana manheru. Aita chake ndihombarume. Mukadzi akapinduka kuita shumba mumba. Vaiva mumba imwe chete, asi mumwe ari seri kwegomo, mumwe seri. Hapana aiziva kana kubvunza kwaswera mumwe. Vakanga vangova ng'ombe dzemashanga. Rimwe ramazuva aya, vamutusva akapinda zvavo mupurazi kundotarisa zvidzingi zvavo. Vakapinda mupurazi nechemberi kumatenhere nezvikomo zvavaiteya mhembwe, shuro nezvimwe zvipuka. Vakati vachiti kota kusunungura shuro, yaiva yakabatwa vakaona vanhu vaviri paseri pezibwe ziguru raivepo. Vakati cherechedze, vakaona zvari Nyemudzai mukadzi wavo. Aiva nemumwe mukomana aisevenza mupurazi iri. Mutusva akabva angoti tumbi akatarisa. Akaona havo vokurura, havo vogara, havo. Pfungwa yakatanga kupinda mumusoro wamutusva. Yaiva yokuti andovatema vose vafe. Akazotya kuzobatwa nekuzopondwawo kana kufira mujeri. Vakati hapana chavaizofira nokuti mukadzi aiva asati achavada. Vakati kunun'unu, vakati vavatumbe kuti vagoripirwa nechikomba chatora mukadzi. Vakada kubuda pachena kuti vaviri ava vavaone. Asi vakadzoka votya vokonona.
vakaona kuti vaigona kupondwa nezvigevhenga izvi. Zvakare, iwo muripo wavaiva varera vaigona kuzoushaya sezvo vaiva vasina chapupu. Vaviri vaigona kuvapandukira vachiramba mhosva. Pfungwa dzavo dzakateta pose pose sehuku inotsvaga chisvo chavagondo. Mutusva akaona kuti pamwe zvaaireva zvazoitika kuti vatsvage chikomba, asi akaona kuti kana Nyemudzai aizoita nhumbu zvaizomunyadzisa. Akazoona zvake kuti pamwe zvaizonakira Nyemudzai kana azoita mimba ndizvo zvaaidaka. Akazoona zviri nani kuenda zvake, nokuti hapana chaaiburapa. Zvakare naiye aiva asisina shungu nemukadzi. Aiva asati achambomuona somukadzi wake. Akabva atotanga kufunga maichiri vake. Akangotora shuro yake ndokuenda zvake, maichiri vari pamwoyo nemupfungwa. Pfungwa yekuti Nyemudzai aive mukadzi yaiva yava kure kune raro. Ndatenda nekuteerera kwenyu.